Motikari yamuri kuona iyi, takanga tigere kuUnit K, ndokwakuine dare rangu. Saka takati nedare rekuya kumasango muno, tine mutambo wataida kuita wemwana womuyera Soko, kureva kuti iye anga ari muyera Soko, muridzi wemotikari iyi. Tibva tarangana kuti ngatichiendai kusango kwaChaminuka, tinoita zvatakatarisana nazvo. Tibva tabva ikoko, iyi ndenge yakatakura vamwe iri pamberi, mashure maamine CRV yanga yakatakura vamwe, vamwe vakaine tsoka nepakati apo. Tibva tasvika pano, takanotandara. Iyi mota yanga isiri apa, mota yanga iri uku, tisakazoipusha kuti uye panapa mushure mekunge paine chiitiko chachaitika. Saka tauya panapa, takasvikogara apa, ndopataka tichiita zvataiita ipapa. Saka mukomana uyu amwawo doro, dzimwe nhambo rakamukunda, nobva asumuka. Tsvimbo dzakadzasara uko kudandara uko, nobva anotora tsvimbo idzodzo, nobva aenda nadzo kumuchakata uko, nobva adzoka apa. Adzoka apa, ndopakabuda mhondoro yainzi Nyamasvisva, yanga iri pamukadzi, nobva anobvunza zvikanzi, "Naiwe Soko, tsvimbo dzawatora uko wadzitorerei?" Nobva anoramba. Zvikanzi, "Ndati mwanangu, tsvimbo dzawatora uko wadzitorerei?" Nobva aramba. Akabva asumuka, nobva akwira pamusoro pedombo iro, nobva anonyarara ari ikokoko. Achinodzoka apa, haana kutora nguva, kwakwa kutoedza kwekunze, nobva abva achinzi anga atumwa neainzi Muyera Moyo wekuUnit K zvakare, ane zvaanga atumwa ikoko. Achibva panapa, akabva adzokera uko. Shoko ratakazonzwa nderekuti mukomana uyu ari kunzi asvika pasurface, pane mota yeZESA yakanga iripo. Mota yeZESA iya, akasvika akamira muzasi mota iyi, ndokuona kuti muchairi wemotikari akasiya makii ari paignition. Iye ndokunopinda mota muya, ndokusimudza mota iya, ndokuenda nemota iya pachirunga, ndokunopfuura pachirunga, atasana nerodhi inoenda kuSeke 7, ndokubuda murodhi. Vaya veZESA vanga kuchimudzingira nedzimwe mama nemama private edzimwe hama dzakaita kuti mota iri kuenda. Iye ndokunobuda murodhi, ndokurova kamwana kechikoro kaifamba. Mota nobva inopinda mugomba, ndopavakamubatira. Vamubata, ndopakaendeswa pamapurisa, nobva asungwa. Asungwa, ndokuenda kwaMakoni. Aenda kwaMakoni, nyaya dzake dzakatanga kutaurwa, nobva atanga kuita semunhu akurasika njere ari pachitungu sapolisi. Arasika njere kudaro ariko, vakamboedza kuti vaone kuti kurasika njere zvechokwadi here. Vakati mukomana pane zvaakudini, pane zvaakuitika. Hanzi kuti chakaitikawo chii kumapurisa? Takazoona pasina 2 weeks mukomana akanga abuda. Asi abuda, mukomana akasvika kwasekuru Moyo, ndo akanosvika. Asvika, akasvika tiri mudare, nobva asvikopinda mudare muya. Tapedza matare isusu, iye akabuda, akagara pamumengo panze. Agara pamumengo panze, isu tabudawo panze pakagara, matanga kumwa doro tiri ipapo. Paakadzokera mudare, akanobvisa hembe dzese, ndokunobuda mudare asina kupfeka. Vakadzi vakanga vakagara panze ndokutanga kutiza vachibuda vachibuda gedhi. Ndobva akabatwa nevakomana, nobva vamurova, ndokudzokera naye kuti kumapurisa. Adzokera kumapurisa, ndipo akabatwa nemapurisa, nobva aendeswa kwaMakoni. Abva kwaMakoni, ndobva akaenda kudare. Abva kudare, ndobva akanzi aenda, ndopakasungwa, akaenda kuChikurubi, akanogara mwedzi inokwana mitanhatu. Ndo pakatanga kuzonotongwa. Atongwa, runyere kupe kwemazwi rwaiti akanzi 9 years, ndezvakwaitaura. Hanzi 9 years ari ikoko, akaita makore anenge 2. Gore retatu ndo 2018, ndo pakanouya achiratidza kurasika njere. Nanhasi uno ariko, ari kutopenga kutaura kuno. Asi mota iyi, mushure mekunge aenda, taziva kuti munhu asungwa, mota yakanga iri, ndobva tapusha mota yanga isina fuel, ndobva taiisa apo, ndobva taisiya iri papo, tabva taisiya iri pako, ndobva taenda. Ini ndakazokwanisa kuenda pachitimisa polisi, ndikanoudza vakomana veVTS kuti murume makasunga uya uyo akasiya mota mukati mesango. Saka vakomana kuya kwazoita kuno, kasvika mota isina mavhiri, mota yagara pasi, yakuchinwa kwese kuinjini, nobva yangosaya iri pairi ipapo. Saka nhasi muchiona iri pairi ipapo. Haina injini izvezvi? Haina kana chaya, zvese zvakatobva kwarisina chiro. Tange yagarisa iri musango. Asi iye ariko? Iye ariko, ari kurasika njere. Aigara, tikapfuura paVelvet uku kumhiri kweroti, imayamba inonzi chii? Riverside, Riverside. Riverside. Imba yekutanga, yepiri, ndopaigara mukomana uyu achishandira paMakoni, aita zvemafoni. Zita rake nesurname yake handizive, asi ndaingoziva mutupo kuti Soko. Hakureva zvakakonzerwa neku Ini ndichiona Kanganisa kwakaita mhiko. Kanganisa kwakaita mhiko nezvaairambira mhepo yechitaura, ndofungwa ndozvakakonzesa nhau idzi dzimire dzakadaro. Hakuna kana hama yake imwe chete yakateera, kungava kuno kwacho kumatare kana kupolisi. Hakuna hama yakateera kuti koti yekutanga takaenda, akapiwa rimwe date, date repiri sati tara kuzokwanisa kuenda, kusvika azonzi atongwa. Takati akungobvunzawo vakanga variko kukoti.